Chatochaya. Hapana. Ndatotora hande hande hande. Pinda mukati imomo. Izvi zvese zvinofanira kubva izvi. Inani apa. Apa ndakumamiswa. Ndakumamiswa. Parufaro Stadium aisa. Stadium yakaiswa naMugabe Independence. Pakaridzwa naRobert Nesta Marley. Bob Marley vakauya. Hapana kana mbavha yakawana mari yaingosecha mbanje. Rufaro Stadium, Zimbabwe. Vaingowana star. Vaisa roko muhomwe star. Kana dhora rakawanika ipapo. Unozwa vavati iwe iwe iwe. Unifying the nation and beyond. He was a man that lived to unify people. He was a man that Apa vachagera uswa. Chakuita kunge choya. Chebenzi. Chewe mhuno uyu wemhuno. Ah, anga ane chihombe rina ndakubvisa bhurukwe. Uyu wemhuno. Ndakuona kuti ranga rakaita sei bhurugwa rake. Umu ndo panonzi pamashort lines kana muri traveling in ghetto. Kumashort lines. Aka ndo kamwe kasekondi kakabatana nesekondi yedu. Aka ka street but isu tinogara inonzi avenue. Hapasisina maEcoCash. Mune motikari kutoita Kusara kukreba wani. kuti ifambe. Kusara wane EcoCash. Ane nharo. Hanzi vakawanda vachaiswa tsvimbo pamunhu. Mabhazi Matuckshop vari kupaza. Aiwa, apazwa kamatuckshop. Uwakuona ku. Kwachena. Ah ah, pari kupika pa green wa. Pa green. Pa green pari kucleanwa pa Now it's clean. pambare musika. And it's, Pari kucleanwa. Operation Paza clean up. wega. and it's open for business. Operation paza wega. Icho icho chekupaza ka ichi. Ichi choda kutora niki container. Ndabisa container. Operation pasa wega. Pa green wacha mwari. Hey. Yeah. Yeah. No more tuck shop pambare musika. Musika wadonaka. Yeah. Komana. Operation no tuck shop pambare musika. VaMnangagwa vamwe vanoti zvimwe vagona asi apa vagona. Ah, pambare musika tanga takutya kubatwa kwiyo. Vagona. Mama kutonyangirwa neumburukwa mukati momu. Takanyangira. Mukati imomo. Machubeki ikoko. Ndakuona chikulanga kuti pakamira sei. Unoziziva here kuti peturu yakuita 3 dollars 31 per liter? Ingoro. Ah, but vagona apa. Oh, bus stop yedu yachena manje. Musika wedu. Mhepo. Mhepo iri kurova. Matuckshop ese apa. Musinganzwe kana zvese izvi, mhepo iri kuti pfee. Pfee, ipfee chete. Ipfee kana Sara yemazuva ari nematuckshop kutonzwa pfee. emudzimba. Ya, pamusika pagadzirwa pane mhepo manje. Panga pakazara matuckshop pese apa. Ipo papa apa. Vakabisa materminus hata vabviswa bviswa. Vandalize everything pachirungu. Imboisa tara vamboona muna uri apa. Kwewe? Road yakunzi DMs. Usavhunduka. Tiri painterrogation. Zvidzunguma rake. Aiwa. Anobvutwa kafoni aka. Hey, shamwari, light iri kubuda pano. Ndere muAfrica chairo chairo kuzi. Kuna dzokoto kune wani. Ona ona kana kana chitakushopu chiri apa ichi chezvidhina ichi. Kumatakushopu kumakongo uku. Aka kafeki Coca-Cola kari kupazwa. Eh, kari kupazwa aka. Feki dopasi. Aka. Feki Aiwa, dopiro. kuno kwaipa kumana. Ngatifambe takachenjera. Kuno kwaipa. Kwangu kuno. Tsano. Garai zvakanaka. Aiwa kwaipa kuno. Isaka jeti. Ai, Unotoziva ndekwedu. ah, kwaipa kuno. Ehe. Takuona kuti kumatakushopu kumakongo. Zupco yadzoka Kumatakushopu kumakongo uku kuti haufa. nekukumakongo. Patakusvika. Amana vanhu vakatsamwa vakaona kavhidhiyo kamembi. Ah, Ona snuka isisina denga. Pane road. Road kwaOK. Road yabo. Takambotadza kuipinda ndichinzi pinda ka1 Takuenda kuda rarasta ndikabuza kuti use Tinakuona baba apa vachiri paya. avaenda Aiwa ava vatofanira kubviswa manje manje. pambika Apa zvakanaka paipa. Izvi zvinofanira kubva izvi. Kamera, kamera, Aiwa, aiwa, mwana nematombo kumberi. Aiwa atemero mota pane zvatitosenza. Inside kwenyu Suicide kwenyu. Unotaura kuti vanhu vari kuchema. Well, yes, we are Vanhu crying. kujamuka. We are crying and we are dying. Fuck you, idiot. We are going to fuck you. Because we refuse. You see, we are now hungry here in Bari. You think our children are going to school with a fucking no money? We are coming to get you, motherfucker. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Vamwe vari kudhunya. Akuzati sapoti kamembi kamembi unongobatawo imwe Aiwa. ine kuvaita Unopwanyirwa munhu. foni ngakwate rav4 iura zirate rungandikile Dai rata ririiswa kubheni. Sezido. Pakaipa. Vanhu vanozoiswa. omzi yapererwa yabva yagara beya Rakidza kakameramene atirakidze bhurugwa ravo kana kuti vabudisa choyamba panze. Uregerere mukomana uyu ndewekumalawi. Choyamba teketaura kuti pekutanga hatisi kutaura nyaya yechoya. Ndomazotaura kuti choya. Choyamba. ko uku kukataus kwemazanu kwakamira sei? Aiwa akata usibu. Ndobva toda kuti tiboona Akata usibu. kukabhawa kepakataus wakaziya. Hande kana uku. Ah, German. Aiwa zvoda zvoda yakadai. Danga iri dash Heavy. danga iri dash cam. Utocha une mamufanzi chamani. Ndani mafanzi achanditemesa motikari yangu ikabata zvake kakamera kake. Ane mafanzi cha. Kwazisa. This is Chigayo chakabviswa shamba. Oh, also apo pamwe pamwe jurawa. Eh, papa jurawa. Chokaganazi. Ganazi. Chakauya padheni chakatakurwa nesu. Ganazi pa pa bori. Papachena. Ko Andaisenzerwa izvi ichi nabanda. haisati chabva ichi. Chatonzi chiidi. Chauswa Ah, chanyamurwa chasumuka. koni Charamba kusumuka ichi. Vangada kusimudza chese ka 1. Ah, ichi haisati chakuenda. Hachina Asi apa nguva. pakudadisa. Ita kamfesi kari patopa. Eh, ako kari patopa ako. Kari kubvisa ningi marata. Una rata. Asi matakushop two zvaenda ndakazvivenga izvi two izvi. Ah, zvanhu zvaipisa. Aiwa, ai marata yakaisa. Harisi bhazi rangu remari. Ona ichi chijula chiri kutorohwa nenyundo. Ona icho chikreni. Ona icho Vakutengesa. chasumudza icho chakusumudza. Chaku Cut house. Safe. Tombopinda mbao Ai. pakadai. Nokwati. Katende kwatiri kuenda. Satye. Container rasumudzwa. Mapaona paye. Toendwa naro. Less than 10 minutes container yasumudzwa. Rakutoendwa naro. Ah, pakaipa. Vanhu vanga kutoisa makontena pambare musika. Vanhu vachanomaisa kumusha. Ya, paruzevha. Because hakuna mune Baby. wemumbara necontainer. Asi mberi yako here container iri? Wangomisa matako uri ipapo indava. Ah, pakaipa. Chamamiswa nevanhu panapa. Mahwani. Pana Fradi. Mota iri kukweshera kwakinaki uko Sokoto ari kurema. Regedza muzukuru wangu ane matako mahombe. Akazara duzvi haana ku haana kuseta nhasi. Iwe, uri kuendepi? Chimbomira Kumbare. mangingo timboona vakadzi. Toenda mbari. Timboona vakadzi. Basa ipi? Tine African. Eh, chanjine African takuenda maraini kwedu kapa. Takusvika kuma avenues. The original avenue. Uvarakidze mabuilding mamwe ari Kuti- kuvakwa. Kuti- Ene zvinhu kune yakuda kuti kwasuburb Harare hai varakidze iri yakuti kwasuburb. Alright. One Eh, rupa- apo pakuti pada kuita double story apo. Ah, vari kugetsa. Ah, vachagetsa zvavo. Chazopinda muschool yard. Ko vamuona here anodzani mutore anodzani tapuwa Tapiwa baba kupa. Anoti tapuwa, anoti tapiwa. Tapuwa. Machine. T A P U. Taura kuti Ah, ah, anonzi mhuka huru. Ah, bonzo. anonzi mhuka Bonzo huru yepanoni. ya Anonwa hwawa Yevi. hotel California. Yevi. anonzi mhuka huru Ndo chikoro chedu chinonzi Harare haicho. Chakanaka saba. Pane pa vachaona pagedhi ramba wakadaro. Ramba wakabata je mishini. anotengesa dzungu Ah, mudhara. Sei? dovi Ah, mudhara. Dovi nedzungu. Apo Harare High School. Iyo. His Excellency ndevaitaurwa ndivaMugabe not vaMunangagwa panguva iyoyo yechikoro. Eka uchiona ukaharare haika. andodoka kutenesa kamera kuti uonese konyeni Baloi. Anonga. Gorira. Anonga. Rakajirira gorira vake. iyo ndiyo baptist uyo ndo pakabiwa 4000 natiwi 6 gida. 6 gida. Ah, Apa just across up. Ndo pana piki kasamba. piki kasamba pane Apa, gedhi apa, rerata iri Gedhi rata Tora iri. pafoot Oh. test. ndo apa pakanzi beware of the dog Tora ndo foot papiki test first man. uyu ndibhati Eh, but Bati imbomira. Tikatimupe moko Imbo imboro akajaivha hapana. Ndambokaona. Imbokarova pa. Vakaona. Kajaivhika. Oh, yako ibhema Chikaruwa kekupedzisira ka. Yevi. Go. Anogara kumaraini mwana mangingo. Ndo vari tu vasara. Mukoma wamangingo. Because magingo anenge ari kupeta. Takuenda kuavenue. Right. Takuenda kumaraini. Patakutena apa tabva paka iko kesi kasina kupwanywa aka nekuti kari kumaavenues mune kastonyeni Takuenda kuslota. Right. Kusechari. Pakusvika bota iyo yeuyu wedovi uyu papane shop yainzi Matsangura yanga ndo yanga yakabata mbari yese ndo yanga iri tuckshop kusati Pane chibhorani. kusati kwana wedzera iri prazi reumwe anonzi Meja. Meja Salifu. Ndemuridzi wetuckshop iyo ifuti. Ipurazi akasiya zveretail akufarming. Akarima wheat akasupply Loblaws. Loblaws yakapiwa. Zvine zvakavhura kabhaki. Vachiona here chibhorani chedu? Chibhorani icho. Kuti matsangura anga akaisa anga akaisa tuckshop pamusoro Mudhara pegura. watsuro. Asika Aiwa. hatigone Kumuda. isa kamera kusaidi uku uku. Mukomana akadya mo mari yemombe. Gava. Mukomana akadya mari yemombe anogara apa. Gedhi rako Ndogedhi kapanuka. gedhi rakwakwanuka. Imi. Mudhara watsuro mubate. Aiwa, ande, Ana ande, gava. ande. Usapfurire mudhara uyu. Tichienda uyu anonzi ozemwa anosekwa Tiri kuda mudhara kana watsuro. dzobhemwa. Mupikishe Usaoze mhanza mwa. yake chete. Ozemwa anomuda Ozemwa. anosekwa kana dzobhemwa. Mudhara hanzi vari kuda mhanza chete fese yenyu havasi kuda. Ozemwa. Imbosiyana nazvo imboona mudhara tikuda mhanza chete. Aiwa, munhu mukuru. Solar panel mani tora solar asi unoti inofa here pikicha ikatora mudhara. Apa ndopafama. Pafamba. Hanzi solar solar panel. Ndibabo ndiye mudhara wanhirikini wa DJ. Announce yourself. Wayangurosi. Maavenues, tasvika muavenue. Ye, hakuna chakapwanywa. Tuckshop yamanyama yakavhurwa. Ah, Hamuna iyo. munhu asaina kupwanywa. Ichapwanywa mai mai. Haina- Iri paplani. Haina kana stock. Inobviswa one side rimwe side riri jira horo. Yakafamba zvakanaka. Yakapona robbery. Munhu acho akabva.